Ndokuchinganidzai zvakare, vana vaMwari, pachirongwa chedu chemazuva ose konai pastor. Toda kutenda nemi munoita kuti chirongwa ichi chirambe chichienderera mberi. The more we receive questions, the more our program stays alive. Saka tiri kuramba tichikukurudzirai kuti musaregedza kuunza mibvunzo. Any question that you think you need us to look at and address, please feel free. As long as it can be addressed neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri, tinozama kuita izvozvo. Pane imwe mibvunzo yatakatanga last year patakatanga, umwe wanga wasitava kuziva chirongwa, saka tinoona imwe inouya zvakare, inodzokorwa. Sometimes vamwe ndiri kupindurai kumainbox, but ndikaona yanyanya kuramba ichibvunzwa, ndinozoidzosa zvakare pachirongwa kuitira kuti vakarasikirwa nguva iyoyo vasakwanisi kusearcha through the material because yawandisa, at least they can still get something. Saka musatya kufunga kuti pamwe wakabvunzwa. As long as uri wako iwe, ubvunze. Kana ndichiona zvichiita ndingokupindure kuinbox, will give it your answer to your inbox. Kana zvichida kuti tidzoke pachirongwa, tinodzoka zvakare pachirongwa. Kana uri padhuze paunogona kusecheka, tinogona kungoseche, tokuudza kuti enda unotsvaga musi wakati takaadresa nyaya iyoyo. Nhasi tira kupindura mubvunzo wakabvunzwa panapa. This is a new question altogether pamusoro paMelkizedeki. Mubvunzo uri kuti iwo, kunhai pastor, Melkizedeki ndiani? NdiKristu here kana kuti aiva mufananidzo waKristu? I have made this question pakawanda ndichibvunzwa nevanhu nenyaya yaMelkizedek. Ndoda kudaira kuti mumaminutes mashoma atina, we will be able to do justice on this one. Otherwise istudy yakatozvimirira iri yega. Genesis chapter 14 ndo patinotanga kuona Bhaibheri richitaura nezvemunhu ainzi Melkizedek. Pavhesi ya18, Melkizedeki mambo weSalemi akauya nechingwa newaini. Iye wakanga ari muprista waMwari wokudenga denga. Akamuropafadza akati, "Abrahamu ngaaropafadzwe naMwari wokudenga denga, muridzi wokudenga napasi. Mwari wokudenga denga ngaakudzwe, wakapa vavengi venyu mumaoko enyu." Akamupa chegumi chose. Now this is the time yatingoona anonzi Melkizedek achiappear on the scene. Hanzi akasangana naAbraham. Abraham aibva kunodzikinira Lot anga apambwa naKadlaoma, Kedlaoma, Kedlaoma, a king anga apambwa naLot, and Abraham akaenda nemasoja ake kunodzikinira Lot. Akutodzoka kumba Abraham, ndopaanosangana naMelkizedek muroad. Havasitombori kumba kwaAbraham kana kumba kwaMelkizedek. They met on the way, and hanzi Bhaibheri riri kudeclare kuti Melkizedek was the king of Salem and he was also the priest of God Most High. Hazvidi kupikisana nazvo izvozvo kuti kune vamwe vanototi aiwa, Melkizedek anga asiri muprista waMwari, aitova hameno zvavanotaura zvimwe zvekuti unoshamisika kuti vari kuzviona papi. Asi Bhaibheri riri kuti he was a priest and a king. Now ndoda kubva ndahighlighta kuti ndo mutsauko uripo pauprista uhu neumwe uprista hwamuchazoona hunouya huchibva muimba yaLevhi. Uprista hweMelkizedeki hwaisanganisira zvinhu zviviri zvisingagoni kusangana pamunhu mumwe chete. He was both a king and a priest, but as you read the Bible elsewhere, vese vaiva vaprista, they were not kings, because vana vaJacob, the priests vaibva muimba yaLevi, the kings vaibva muimba yaBenjamin. There was no one who was both a king and a priest. This is the first thing chinoita kuti Melchizedek ave unique, amire akasiyana nevamwe vaprista vose, because he was both a king and a priest. Saka pamunozouya kuNew Testament, kuna VaHebheru chapter 6 dzavaHebheru, verse 20, pakapinda mutungamiri nokuda kwedu, iye Jesu Kristu, wakaitwa muprista mukuru nokusingaperi, une rudzi naMelkizedeki. He is of the type or the order of Melchizedek. Christ is another priest who came because of us, and he is of the type of Melchizedek. His priesthood is of the order of Melchizedek. Uprista hwaJesu Kristu hausi weorder yaLevhi. Uprista hwaJesu Kristu ndeweorder yaMelchizedek. Saka matozviona kuti Melchizedek haasi Jesu, but Jesu akatora uprista hunofanana nerudzi rwechiprista chaMelchizedek. Saka vanhu ivavo vari two vakatosiyana. Jesus Christ is not Melchizedek, neither is Melchizedek Jesus Christ. Melchizedek was the king of Salem and also a priest of the Most High God. Saka Melchizedek aiva mambo ari muprista. Jesu Kristu ari kunzi akatora uprista, akava muprista, but kwete hunobva muimba yaLevhi. Iye aiva weimba yaJudha, but hwake uprista ndeweorder yaMelchizedek. Verse 1 yachapter 7, tinzwe kuti nemhaka yei zvakadaro. Nekuti Melchizedeki uyo mambo weSaremi, muprista waMwari wokumusorosoro, wakasongana naAbhurahama pakudzoka kwake andouraya madzimambo, akamuropafadza. Abhurahama akamupawo chegumi chezvose. Iye pakutanga ari mambo wokururama, kana zvichishandurwa, uyezve mambo weSalemi, ndokuti mambo worugare. Asina baba, asina mai, asina madzisekuru, asina kutanga kwamazuva kana kuguma kwoupenyu, asi wakafananidzwa nomwanakomana waMwari, unogara ari muprisita nokusingaperi. So Melchizedek, no parents, no mother, no father, no birthday, no death day. Kwete kuti zvaisavapo, Bhaibheri riri kungoti he has no known father or known mother. He has no known date of birth, he has no known date of birth of place of death. Why? Because takangomupiwa achisangana naAbraham road and that was it. Hapana pamwe patinozoona futi Melchizedek. Saka zvinofanana kudii naKristu? Jesus Christ is eternal. He has no known date of starting to exist. Jesu haanzi akatangira apa, akaperera apa, because he is eternal. He has been there from eternity and is going into eternity. Ndokusaka tisina date of birth nedate of death raMelchizedek. We don't know when he was born, we don't know when he died. Saka uprista hwaJesu Kristu hunofanana neuprista hwaMelchizedek because huri eternal, number one. Number two, Melchizedek hatina kumboudzwa kuti aiva mwana wani. Haisi tsika yeBhaibheri. Bhaibheri kana richiti introdusa macharacters, inobva ratiudza kuti aiva mwana wanhingi, aiva mwana waInoki, aiva mwana waFaresi, aiva mwana waJudha, aiva mwana waBoaz. But Melchizedek hatiudzwi nezvemaparents ake. We don't know his father, we don't know his mother. And the priesthood of Jesus Christ also, we don't really say Christ was the son of so and so, because he is the Son of God. Saka zvinopa advantage kuuprista hwaKristu because haugoni kuhupomera uchinanganidza dzinza rake kuti raa riri nemaweaknesses aya kana kuti chii, because uprista hwaJesu Kristu haubvi kuvanhu, but uprista hunobva kuna Mwari. Saka ndosapo ari kuti hwakatinakira uhu. Christ is a priest after the order of Melchizedek. Chechitatu chinofananidzwa nacho Kristu naMelchizedek: Melchizedek was a king and a priest, and Jesus Christ is the only other person kurarama panyika pano apa akatakura matitles iwayo ari maviri. He was both a king, the King of Kings, and also a priest, sezvitorwa pana vaHebheru chapter 7, chapter 8 is talking about Christ's priesthood. Saka Jesu Kristu, uprista hwake huri kunzi hwakatorera order yaMelchizedek, kwete order yaLevhi, pazvinhu zvitatu zvandatsimbidzira. But Levi, Melchizedek haasi Jesu Kristu, neither is Jesus Christ Melchizedek, but vanhu ava vanofanana patype of their priesthood, kuti is the only priesthood isina mavambo nemagumo, is the only priesthood which cannot be traced its origins to a certain genealogy. It is the only priesthood whereby we are assured that he who is the king is also our priest. Hence our salvation is sure, because mambo aifanira kutiroverera ndiye zvakare muprista wedu. Saka our salvation and forgiveness is given and definite. Kutoraswa huda. Ndosaka Paul ari kuti tine advantage isusu taamuna Kristu, because tine uprisita huripo nguva dzose. Hautomboti amuprista akafa, mazuva ano hakuna, saka zvivi zvedu asi kuregerwa. It's eternal, huri timeless, and mambo wacho ndiye priest futi. Saka it's given, zvivi zvedu zvinoregererwa. Saka ndokufanana kuripo pakati paKristu naMelchizedek. He was a human being akatorarama, Melchizedek, who carried both titles. Jesus Christ akararama semunhu. He carried both titles. He has no beginning, he has no end. Anytime we go to Christ, zvivi zvedu zvinoregerwa, minamato yedu inopindurwa. Hautyi kuti pada ndiri kuenda kwafa muprista, pamwe hakuna ariko kunoninzwa. Aa it's an eternal priesthood. Hence he was declared by oath that he is a priest forever after the order of Melchizedek. Ndinodayira kuti tabatsirikana. Mwari aramba achitikombora nekutibatsira. Amen.